Kuti akanga asingapinde mupamanga chepiri anga asingavakirwa musha kuti ndigare. Chetatu pamuri papa ndikutaura kuchengeta vana. Muna vangani? Ndine vana 5. Ndine imba imwe chete yandandigara navo vana ivavo vari vashanu. Ndiri muimba imwe chete. Saka pamuri kugara pai? Apa sofana ndakasiya ndichienda kugara mumba kwapiri. Muchiri kumusha iwo pamati anga asingavake musha mumba? Ndandiri kugara imba imwe chete iyo nemhuri yangu yese. Mugara mu1 room? Asi kukuona kwenyu misoro wenyu munomuzama kuti mweikona pamuri kuti asi kuchengeta vana makatanga kuzviona mbari imi zvokuchengeta vana izvo kuti maana vana 5 mesi pamakati mamushingira izvozvo chichachiitika kuti muite mwana wokutanga wechipiri. Ndikabvira kare zvamupoisa pana achikoshingirira ndikatomboisana kumaintenansi ndichifunga kuti pamwe zvichavandudzika, asi ndikaona kuti hazvina zviri kuita zviri kuchinja. Ndakangoti akungosiyana naye maintenance ndikogara hangu pamusha pacho chingochengeta mhuri yangu. Vashi hiyo mose amapigwa nemadzimai kuti achikutanga kupinda mumba chipiri miri kuchengeta vana vana vanguchengeta masoro echangamiri vana vanguchengeta saka vasei vari kuti hamusi kuchengeta ndizvotondinetsa inyaya yekugadzira kuti hasi kuchengeta vana. Ini nevana vangu ndikuchengeta kusapinda mumba kwakutaura ndikabata mameseji echikomba ndikamurova akagwara ukoko 1 tifunga tikaenda kumba kwavo kwanga aenda kwana baba kwanatozo atagadziriswa tikanzi kwacha chanetsa chisingada atete yonditaurire pane zvisinganyadzise zvisingada atete nondo kuti ayoshwa ndazvinza baba tifunga takadzoka kumba ndokugara tagara ndobva ndabata audio yasamiri masaka aitaura kuti ndakusuwa mukadzi uri kupi akataura kuti aiwa ndasavhite blazo aripo ndichakufonera tosangana ndakuenda kutongo kuna tete wangu audio ndikauya nayo ndikaenda ndakuna tete Secretary, muverengere zvataura samanisi. Pana parunzi handichakuda kuti hausi kuchengeta vana ndakambopa gukuru pamberi pasabhukomba ndokutanga wapindura mubvunzewo wataura zvataura mukadzi kwazvinzi pindura kusataura vana vangu ndikuchengeta aiwa samanisi dzara wazvinzwere handichakuda noda kuzochengeta vana ukuti chii mukadzi wangu ndikumuri akuchitaura zvangazvida zvokuti vanhu vaefnes murume wako uyu zvinogona dzimwe dzenguva chigumburo chakafanana namakuti kunomukakwiribira kunze kunochena. Murume wako uyu ari kuti iye ndiri kuda iwe pfungwa dzako nhasi wakudadaro kuti uri uchamuda hazviti kamwana handichakuda nomukadzi ndinozigamuchira changamira kuti handingarambe chikumanikidzira kakaenda kakawandisa nokuti pamwe ipapa batete vangatozorora kuti utongo nyaya dzacho asi kaukudzwa iwe efnes zvikodzero zvapuhwa nomurume wako zvinova zvimwe zvinzogona kuti zvichivhiringidza musha wenyu nokuti maita vana 5
ipakuva kuti pakanga pane mafara akanga aripo. Saka nhasi chikonzero chaita kuti musoro tenu murume ari kutaura kuti iwe unokufamba kunge kusina kuita zvakanaka, kune uchapupuhwa nemadzitete ako muburitsa nemafambiro akaita kuti kudii nazvo. Tindorama murume wenyu muri kuita gumbopadze ndozvimwe zvakonzera kuti ndingi zvichadza kupinda mumba menyu ndozvokubvunza nokutongi kuti mukuti chinazvo. Mirinda anoda kubvunzirana kuti mataura zvinhu zvinofanira zvitatu kuti murume muri kumbonamira kusapinda mumba, kusavaka nokuchengeta vanhu. Ndinofunga pazvinhu izvozvo hamungave imimi mega vanogona kuona kuti ndozviri kuitika pakati penyu nemurume. Mungawe here nehama inogona kuti ihwitinise kana yaionawo zvinhu zvakafanana naizvozvo, nyamagona kukoka munhu kuti pamwe dare ringagone kubatsirika. Then kozoita imimi baba mataura nenyaya yekuti meseji nemaaudio, mungawo here nevamakaratidza meseji kana kunzwa audio, hama yenyu ingagone kuita sei kuhwitinisa pakati penyu muri vaviri mutanga tanzwa kune vanhu. Ndoda atete vanhu vatipupira muri kunzwa zvodati chaisora kuti musha waputsika. Chikonzero kuno zvinhu zvinokonzera kuda kuputsika kwomusha. Pane zvinhu zvinokonzera kuti vanhu vatadze kufambidzana vari kuchina vari murudo. Andika kuti nhasi tozosvika kuti vabereki dzimwe dzenguva vanenge vasingazive kuti chinombova chikonzero chekuti munhu atore decision yekuti murume waita naye vana vashanu anoti handichada. Andika atete muzukuru wenyu komana akambosvika kwamuri here? Asi zvomusha zvacho ndinongoonwa wani zvokuchengeta vana anenge achitaura muzukuru kuti havasi kuchengeta vana, anenge achitaura muzukuru ani mukomana anenge achitaurawo zvavari kunetsana, so zvavataura ipapo. Asi pakambogadzisawo nyaya here dzekuti nyangwe nhamo yakaoma kana nhamo yakaita sei haifaniri kuti izoita sei kuti izokupa imwe nzira. Ino ndiyo nzira yatiri kuti nhamo taura kuti yanga iripo musha hapana, zvokudya papasina, asi tinoedza kuti panenge papinda hunye hwapindawo. Imisa atete makambosangana nazvo here? Ini ndaigadzirisa ndichitotaiwa dzoka iri kuchengeta vana vako, ndaivagadzirisa. Aiwa muchipindura kuti patiri kubvunza kukwasha uyu muzukuru wenyu murume wenyu ari kutaura kuti atete vanozviziva kuti zvikonzero zvokunetsana hongu nzara yanga iriko nechii, asi kune munhu adomwa nezita mukati kuti uyu munhu ane odhi yakanga iripo inoratidza kuti anga apinda musha mukuchina atora nzvimbo yekuchengeta munhu. Pamusoro inini murume yakava yakataura kuti ndozviripo vachindiratidza foni, ndobva ndati saka toita sei, ndoenda kunana baba here zvikanzi aipo regerai tinogarisana. Ndobva ndazobvunza kuti makazoita sei, ndobva ati ndakaenda kuna atezvara vangu ndakavaratidza foni. Saka handina kuzoziva kuti ndozvochokwadi. Atete ndakubvunza mubvunzo kuti musati magara basi mubvunzo wangu kuti murume ataura kuti akarova mukadzi wake kwaruoko, munoziva? Ndozvekutanga pakamurova chifuko rokwanzi nyaya yanga iri nhamba dzefoni, matauriro akandiita murume aibvunza kuti nhamba dzefoni idzi ndedzani. Iwo muzukuru iwo ningi mutorotoro unozviziva here kuti usachengeta mukadzi kunosvika pakuti mukadzi afunge dzimwe pfungwa. Nhasi mukadzi ari kuti murume haasi kuchengeta kubva marorana muna vana vashanu mune imba imwe chete, iwo ribhiridi rakaita chakukonza kutovakire musha mukadzi chii. Saka mbere ini imba takamuchana mugabune mwana hwani tikatanga wati chete tikakabhedhi wakauyawo mhepo ikabva marata ikendekatoo 1 2 tikakanyazvidhina tirisu tivake tavakadhina zvemukadzi chakazvitengesa ivo atete ndikayakwavari ikatauri atete kumba kuzvishuva taida kwari asi zvidhina mukadzi vanga akatengesa haiti tichazodzotsera kana zvangu ndapisa.
saka vakadei Simudzira ipapo wamba unokuti mazuva ataura kuti inini achada murume akobvunza kuti inini ava vari kuti handichada ava muri kuti kudini mazwiwa ari kutorwa saka miri nakwasiramba chisana navo atete varipo katakaenda ndini tokundoramba china kwatete atete ndavai mabiya kwaenda kanodari kakateni ndaneta nhasi mauya mudare machangamire kuti mubatsirwe hatingakupei mukana yekuti mumbotaurirana somukadzi nomurume tinzwa kuti pfungwa dzenyu chigumburo makore anopfuura pachena manje kunonga kwakwidibira zvigumburo zvinopera saka nhasi ati kuti kakupei nguva yekuti makataurirana hamungadzokeri kune solution yekubatana nomukadzi wako mukadzi kavo vanotsveterwa zvawakaita chimukunza aitika changamire ndokwasautaura nokadza uchitsorera naye kati kandawira ine vanozopasisa kuti nyaya yodzokera ndi usadzokera sepagura yapera wakadzokera wakaenda kumba kwavo tanesana zvidikidiki vakafamba usiku mira mukoma muna baba nanamai vomukadzi uyu vari muno ndikumira mungene panzi ndikatera gura yapera adzimai angu aenda usiku manai tingati mumbanzi wabva ma9 kuenda kuba anosvika nguvari ndikati shuwa nguva dzafamba mabiya ngasira ndikafona vasvike ndafuna ndabva kuba ndikatera ateto ate mabiya kumba kwahapa akaenda uko vatsaramura zvakanetsana azvingatiti aiwa iona kuti ugona kuita ngorovharidza iwewe atiti unoziva nemabiya ako kati atita zvinhu ndikaenda kumba kuna baba namai vatsaramura nyaya iyoyo mudzimai angu aripo havana kana kukwanisa kuti vatore mudzimai angu tichitaura havana vakukwanisa kuchidza ambuya vatataura nyaya iyi tikakwanisa kutaura naambuya ndechekuti inini kumba kwenyu mwana wangu achadiwa navabereki wenyu ndikabvunza kana sikudiwa navabereki vangu ndini here tonga inini mhosva dzangu musati tongere mhosva dzabereki ndofunga atete ndikabva ndabva ndokuita kuna atete nobva vadzokera kutuku vasvika kunekutataura kuti ya mwana zvakangotaura kuti achada murume zvakangotaura kuno ndizvo mushure mumwe ini ndaenda nenyaya yangu ikoko yakatadza kugadzira vadzoka kumboko ndikataura ini ndikati kudzoka maiteni madzoka zvachose kana kuti muruita sei sanza ndichadzoka ndizodzoka chinangwa chandabvunzira ndechekuti indichadzoka ndaenda kuti mumwe nemumwe tokudzana kuti ini handikoseka so savada kuchengetwa nani ini mari yangu ndokutiwo ndikashanda-shandawo pandaiwanawo pandaishayawo handichibatsirana atara nhoro ndinatendere efinesi ndiwakira daro chitiuda kuramba murume asi daro rachangamira ari kumhanya kuti takuramisa vanhu tinotsvaga kuda kuziva kuti chikonzero chii iwewe ndiwakira daro kuda kuramba murume unokwanisa here kuti mudare muno ugone kumbotaura nomurume wako mudzokedzana chatopedza vana vada rudo rwamai vada rudo rwababa mune vana vashara mesi handikwanisa kudzoka hauchakwanisa kudzokera kumurume kureva kuti une zviratidzo zvauchaita pamberi pachengamiro zokuti hauchada china murume chengamiro iyi nyaya yamukadzi aramba ati hachada china murume right gani mutaura chinhu chimwe chete chada kuti nditaura nguo makateerera munhu ukatenga hembe nyowani nesharu inonyanya kupfekwa ndivi nyowani inonyanya kupfekwa ndivi pane nyaya imwe yataurwa pane vane maasese avo bata-bata vasina kuzodzikisa gege zvakuti wadzikise gege ndikateera mashoko angaita kuti maasese panapa pane mashoko ari kundudza kuti mukadzi ari kutadza kuti angasingapindure mumboko hamunambozviterwa dani maasese haanambokupai mukana kuti mutongi nyaya yandizvi ndakukupai kanyaya yacho muchiitonga muchiipedzisa ndozongodzikisa mutongi tingamupe zvake mhosva yake ikusachengeta mhuri asi taakudzoka kuna mai ava vane dzimwe pfungwa chihure ndochapinda sei chati ndochapinda
murume uyu akabata mameseji akaenda kuna tete akati no ndogarisana ndichi nemudzimai wangu hazvina basa. Asi amai ava manje kuti vachiona kuti murume wanga ndinogara naye anga nerudo rwokuda inini havasisina vano zvino zvinowani zvavakuda. Saka nyaya yekunetsa kuti murume ane mudzimai nyaya yechipambi yapinda pakatatu. Atenda saka saka uri kuti chii mwanangu? Saka inini ndanga ndichiti semurume uyu angambopa rudo kumudzimai atinogarisana. Zvino mudzimai ndiakusvika pakuti ndakuisa bhukuru iyi yaakudaiwa kwachakambira amai ake. chakaichito hatizivi pakuti hachisi chiuri pamwe aida kutotsvaga munhukadzi bozi mumateroakazivane ndizvo kwaperi. Asi mukadzi hatenderi kuti varume vana kana vaviri ndaiva mumwe chete. Saka ndinokuti here mukadzi uyo ari kuteedzera murume wekuti ari kuitawo zvaari kuita. Kutendera mukadzi here kuti ingaenda panokwenda kumwe kuti usvike kuti utichiwe mukadzi ari rumwe akaroteedza zvinoita murume. ndikuda kupedzisira ngatimbopa muna amai avo sunga amai avo vasikana vanoita musikanzwa iyoyi mudzimba chigadzirisa. Musikana yarionga angafunga kurapa murume pamusaka pechirwere chemurume. Hapana supamaketi inotengeswa varume vasingahure. Murume akatozi ngaahure asiwe kuchengeta musha wako. Iwe ndiwatokomberedza musha wako. Ukada kuti ndomuwana asingahure ambofoka mwana vese vakagara mubhenji matori magerefreda. Vane magerefreda asichengetedza musha wako. ndokumbira usimuke amurume mukasimuka amai mapedza kutaura Ndapedza mwana ngachengete. murokwani mimi Mati? murokwani Ndinokwajenga kwamutari kwachiburi. kwachiburi ya ndanza matauriro enyu mati kusangasana chakamira girlfriend ndikuda kubudzi kumba kwenyu nyora wayoya pano zvakaita kusanangura panapa tingabude mulaite nyaya andika pamusoro ndakumbira changambira kutaura panapa kuti nditi nini hatide kutsvaga defense panyaya mhangarwa muno yatina ndeyekuti handichakuda wakaita sei hausi kuchengeta china vana kureva kuti uyu kana dai anga ane chinhu chakaipa chaiitwa nomukadzi isu kuno hatisi kuchiziva. Isu tiri kuti manyepo ekutsvaga kuhwanda kana aya nekuti dai zvakinga zviripo unobata mukadzi nokutyora ruoko anyengwa womutora futi odzoka naye wobata audio futi ogara naye. Asi mukadzi arambira nhamo handika ndio yatakwirwa chiri panapa chengamiri nomwana rokwira kuti nhamo ndio ipanapa. ndichida kuedza kutsvaga nyaya kubva kune vanhu vari kuteerera nyaya hawana kusvika pawasvika asisati pangaida kuzodzokangu ndosandawo pamuo kuti muri kumboona pane nyaya dzese dzataurwa panapa masese ambodzipenengura penengura but chiri kusvika pakuti mwana asikana kuti hanchada mambochiona hamuna kudzikisa kana kusvinura mazenyu kuti mutarise kuti chii chokonzera kuti mwana asikana ati nhasi handichada nyange hangu ndine vana vashanu asi handichada. Ndakupai nguva kudhara kamisi matadza kupatsana ngudzi sandakutaura ndini chete ndakupai nguva kuti mutaure asi apa makudakedza kuona kuti makudakedza muita muronda tsima noda kuti asisa kuvhurai maziso manje kuti mwanasikana akurambira musha nyaya yenhamo kuti paita chinhu chitsva chinyowani chikutaura nezvacho saka chishara hachaonekwa. Iwe unoziva kuti kusapindira mukadzi mumba imhosva here kwachangamira unozviziva kuti sapinde mumba chakamira nguva yasei nyaya ngondimirira ndati unoziva kuti imhosva here usaenda kuatenda juti rako chirova kedevu kune mukadzi imhosva unozviziva. Iwe ukavinga sadza here kwamutoro kumba kuchikaosea sadza waendere kwamutorotoro kukana kwasikaende kumba kwacho ndapinda unotsvage muna samiri masaka ndichiyanga samiri masaka ndangapapa hazvina umbo ukaudzani wakaudza ndiani inzwa ii mwana usati kuti ngwarira usati kuti ngwarira kuziva kwakoka hakuzive pamusoro pandoziva inini
sado muti mwarira zvako dai wakabata chikomba chiri muti chikapinda mudarira changamira madziro auna chikomba chako kabata urongora pamukadzi nje iwewe you are very stupid iwewe auziye zvaunoita utasa chinhu chinyowani nhasi chicharo hauchachiziva kunoona vashanu vacho hauchakukonzita hausisine nako udoti hachicharo hautasa mukadzi mudiko wainaye chete handitese zvekumba kwenyu ina ndijesa dzekumba kwenyu ina ndiyekumba kwenyu ndiri munhu handitasa vanhu vese asi ndoda kuzva kuti unozva kuti imhosva here usapindira mukadzi wako mumba kwakaita iyo akaita mazuva mangaratsoka yekumba kwako haunobvira wambodzoka kaenda kunoita kerebu kwaati hauna kana one day waiziva kuti zvauri kuda unoziva unoenda usevza une mukadzi mudiki ndizvo iwe murambe kwanosasa mudenga bozi hatimanikidzwe bozi unogona kuzoita rufu ndokupa judgment ita zvinoitwa naberi kwako uya naberi zvonenge uri wege ngoni wada kupa gupuro kuti zoti warambwa nemukadzi njani muno mudenga anoziziva hama yako anongoinotengawana siku mupe guburu rake vamene shamwari vada kutadza kuti udze nyingi dare rekumadziva kuti ndarambira taura mwanasikana dare roda kuteerera kuti hauchamuda mupe dhora rake tipedze nyaya dzadokidzi shamwari gamuchira dhora rako taure nyaya dzadokidzi pana tine nyaya dzakawanda saka uchikuda mukadzi uchikuda mukadzi here mukadzi wokumuda chimunyengetedza chimuita kuti kupa mtenenezena naye pansimungaiwe mzukuru wewe wanzodzenya ite musha nyaya yadi kutaura pano haizi nyaya yekuti ndikuda kuti mundipikise kana kuti ase ndikuda kuudza idzo chitsika tsika dzinoti pamunofanira kunge muchimirizika vana tete muchigadzisa dzimba dzevanasikana vanza dzenyu ipapo ngapasasvike pakuzoti maona chinhu chakaipa mochirera maona chinhu chakaipa mochirera ibva ipapo ana tete mire pakutete chaichaimo watoziva kuti ana tete kumachiroko vaina unogadzisa vanasikana vachiita misha yakanaka kusvika vachiembera tiudzetinzwa ndiwonotiudza noti ndiwombangari ndiwarerutsa mwoyo wako zvauda kutaurira changamiri kuti vazive zvawataura nomurume wako ndaramba ndinazokera shure ndaramba ndataura zvichada waramba iwo waramba waruzi wagamuchira kuramba ndinogamuchira chitambira kuti ndozvipamutemo ngandikuudzewe muzukuru uri piri ka muri mabvakuri ndimwana nemumadiya kumuchibvamona namozambira nazambia kuno kwesi tiri mazimbabwe totaura chishona chakanaka chiri state handizi kutsvinyamba ndinoda kutaura zvazvinongwe zvichiita kuramba gubhuru rako kumberi kwangu imi hazvindidye mwoyo kana muchiita sei hazvina zvazvimboita chishona chiri chokuenda unodudzira pakunana baba vako namai ako kuti mai nababa mukadzi wamai unoarechindibikira panapa hatisisiri pamwe chete hazvina zvazvombondipa kana kuti iwe ndikuda kumanidza takura kupuka uda kuedza kutadza kuti iwe unotsvaga imwe mari ngainotenga sipo mari yako kuvaka yese udikenda kuitengera sipo mwana wako unozondiputu yako ainotengera ine dhora iro saka dhora kwaida kuti ainotenga sipo ikuita se chishona chinongotadza kuti kana waramba gamuchira dhora rako wozena kutadza vabereki vako kuti hamusisiri pamwe chete right iwe ukapedza mwedzi nemwedzi usina kugara nemukadzi wanzo usina kurara naye usingarara naye kumba kwako iye ari kumba kwako iwe
imhosva iyo mbadhere mombe nembudzi 2 dzinouya kwachangamira ndinosaino churume arimo namai churume hapasisina muchato apa muchato wapera hakusisina mapfiwa mai churume uyo asisiri mukuwasha wenyu kana achitoyanura achitozvingira achitoda kuona vana kumba kwete kuti ari kuya kuona mukadzi dare kana anoda kupfimba mukadzi asunungopfimbo pfimbani inonosaina iwewe inonosaina kuna sekitaro wakwanisa haizvo hazvimise kuita zvatinge chida kuita kumba kwako chimandogona ngotuma zvikonzi hausatadza kustabhoni kwandiri hazvina zvandizobonitaridza kuita kumba kwako hapachinogondimisa kuita zvandoda kuita kumba kwako wanzo signature kahina zvanooreva uda kuita zvandaita ndongotuma zvikonzi kumba kwako kana watadza kumita zvinhu zvandiri kuda inini chisumuka unozokubatsira chamada kukubatsira kana uri pamberi pachangamira zvofanira kukoti wamagistrate amite uzitabhona zvozazamuda kuita izvo uda kuita zitabhona pamberi pamambo anditika mambo ndipresiding officer akamofanana namagistrate saka imi mwada kudhera nokuti ndimambo hamusi kuona pakapfekwa kana gawana kana chika imimi ndimunokwara bozi unoziva kuti mitembo irimo muzimbabwe mazuva mitemo yachinja changamira vataura kuti kusarara nomukadzi funga mukadzi ane 5 months mwana ane mwedzi mungani 3 months plus 10 months plus 4 imvaitachi 12 months igore usingapindire mukadzi mumboyo ndokunonzi kushungurudza munhu kushungurudza munhu akusinyaya kuti kurova kana kutodza muchekera chikafu ikoko kushungurudza munhu ndosaka mambo wakapuwa mazimba tofanira kuchaja kana usingapindire mukadzi imumbo saka iwo zvakozvoratidza zvokuzitabhonika izvi mangwana ufana kutorereka okumbira kuna mama kuti judgment yamandibeka kura mama handigone ndidzikisire iwo but wakatoratidza kuzitabhonika kuti mombe nembudzi 2 dzotodiwa ndapedza ne amsiye anositane wapena kumpana kudindisiri korukuda asi kuziva kuti zvimbabvara chekwakushanda saizvozvo azoti mapurisa chaishaino mambo ari pajudgment ngekenda kujeri uchidzoka kubva kujeri kokufuti uchidzoka kuti tibhadhara uchizobhadhara kudzokera kuti jeri twabhadhara muzvako asi kuzviziva saka anamwezi kuda sotangapfumba kuti pana vanhu vafunga kunogona kuramba nyamugara ngatisungei Sly Media TV, building bridges.